dziko chasenga ngomsiri menyu unosvika kamva mune vanhu mune vaenzi unofana kunoka unonoka ukana uchisvika pamba basa bo ukane mbona nechini rikambiri kacho pasi pamba basa bo rina basa kupisa chete nhasi yo nazikapisa tongosero tikatogara zvedu kana katobvuntora vana vachikoro mai manji saka hapo utase mabike kutsara zvangu manyari saka kutoje kuti sadza bila kudya bandero chofaka nekucha sadza Hello? Aiwa nyaya iyi takatombotaura nezvayo ndichiti inini ndamunha nemhuri yake ko chii futi kuramba mundisiyai kanimboronga zvinhu zvangu zveupenyu kane mhuri. Aiwa pamwe pacho panomboda kuti inini nemhuri yangu inini nemukadzi wangu tingoronga tiripo tu pasina mumwe munhu anonengerikina anopindura nyaya dzangu nemukadzi. Aiwa mira aiwa kaimi mamupindire nyaya dzisi imbotisiyai musada kundiparadzira imba yangu musatomboda kundiparadzira imba imi mune yenyu ikoko garai muchitonga yenyu ikoko. ndimai vako vavorondera iri kubata foni ndikutaura namama wako nemama wako varufoni so wambochiregere kutaura kuti ndimama wangu saka waiti ndimai vani unofanira kutaura kuti ndimama wangu. Aiwa ndimai vako vandikutaura navo kuti mundisiyeni muronga zvemhuri yangu iwe wakuvhuta foni ndimai vako uri kushakuta kudai achiri kuti at least ndimai vako dai vari vangu ndaitsanga but at least ndevako munobudirana mega mega. Wambochiregere kutaura kuti ndevako wabvuta foni kaimi but watora foni mumaoko mangu but dai wabvunza kuti mutaura nani ndiani ndaikuza ndimai then ndobva ndakupa kutaura navo but at least ndimai vako netsararira mai vako vachafona kufanikwa kwako mupedzerana ikoko handiziva ndezvako.